Pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Wese watinoita vhidhiyo anenge achitoziva kuti ari kuitwa vhidhiyo richaonekwa nenyika yese. So panapa inini munongondiziva kuti ndiri kuEpworth, ndokwandinowanzoitira Bishu reality show yangu because ndokune vanhu vakawanda vandakaona vanoita zvekutengesa bonde. Ndokuheadquarters yebonde paEppers apa handitika. So ndine muenzi wandinaye panapa. Muenzi uyu ndekekutanga kubuda pathis show handitika. Atete makasimbere. Makadiwo sekushibanda. Aiwa, tinofara. Riseko basa renyu. Basa, no complain. Tichifarawo nekunzwa nevatinoshanda navo kuti tina sekushibanda. Saka tauyawo paprogramu yenyu kuti tinzwe kuti tiri kufamba sei. Right. Chekutanga ndechekuti muri kuonekwa nenyika yese handitika. Nyika iri kukuonai wese munhu ane access yekuenda painternet ari kutokuonai pasi rose handitika. Right. Munatsotaura henyu neni makasununguka, musingamhanye zvenyu. Take it easy handitika. Tinotenda sekushibanda. Chekutanga munotanga kuwazivisa kuti munonzi ani, munogara kupi, mune makore mangani, basa renyu nderechii. Vazivise izvozvo tobva tazopinda munyaya yedu zvine udzamu. Kwaziva hamadikani vateereri, ininiwo ndinonzi Fabish Konyora. Ndine makore 47 ekuzvarwa ndichibva munzvimbo yeOverspill Airport. Aiwa, tinotenda. Da kuti muwazivise zvakare kuti basa renyu ramunoita ibasa rei, makaritanga rinhi? Inini ndinoita basa rekutengesa bonde. Uye basa iri ndakaritanga 2000. Ndobva ndakatanga. Chakaita kuti nditange basa ra2000 inyaya yekuti ndikanga ndine mwana wangu wekutanga mumwe chete. Pamwana wangu mumwe chete ndikanga ndinaye, ndikanga ndiri mudzimai akanga akavimbika. Asi kuti murume ndikanga ndinaye akanotora mumwe mukadzi, zvakatora kundibata ndakamborwadziwa. Saka mushure mekurwadziwa ndichifarawo nevamwe madzimai, ndobva ndanoitawo pakunosangana nevasikana vaitengesa bonde. Ndaimbozvishora kuti zvakasara ndinge mukati ukange uri mukati memba handitika, uchiona vasikana vebonde aka vatengesa mabonda unoti unotozvishora ko vari kunyadzisa zvinonyadzisa kezve. Asi ndinenge ndisingazivi kuti ndobva ndichasvika panguva dzimwe sekuchibanda. Saka since 2000 ndoti sofa ndine vana vangu 6 different fathers. Pama different fathers handika vaimbozama kuti ukapinda inoimba ndizi ichiramba, ko ndikapinda pachose zvichiramba. Wombozama kuda kunzwisisa kuti ushingirira, asi uri pakushingirira kwacho handichandisi chandikushingira handichandiri kuwana handika. Saka ndakazongoona the best way beta ndingogara ndiri mubasa ripi iroro handitika, zvikuita kuti ndiraramise mhuri yangu sekuru manzwa chikwanisa kuendesa vana kupi kuchikoro. Saka ndinoti aiwa zvakarongeka, asi pabasa iri tinoda kushinga nekuti tinosangana sekuchibanda nenjodzi dzakaita sei dzakasiyana, nevanhu vakaita sei vakasiyana. Kana uchitanga basa iri unenge sekuchibanda matombozo unenge wakadzungaira unoitiswa yese handiti ndakurova yowe wanzi aiwa mazwa pakunopinda pabonde ndika ngatizive kudzidza kuti ukanopfekedza chatinochidzivirira handika. Vamwe vakataza kuchidziro chii protector condom ndika usaite kuti apfeke yega murume mwauti ndaupfeka manzwa womba condom ndika use munyowani handika
wangoti aiwa ari kupfeka saka make sure pandakadzitamba vasikana aiwa kana wasangana nemheni handiti unobatira kondomu rako uchimupfekedza handitika then wameka sure zvese zvaenda handitika zvanodaro sekuru handitika mumwe anoita sekuru seapfeka kudai handitika rabata handitika anoti asi anogadzira nhengo yake handitika anonokuswinyira kondomu handitika mumwe anenge aine chirwere chepabonde handitika atoti maSTD vasinganzwise kuti STD chii sick handitika inoita kuti inoiti panguva yatinenge chitamba uchinzwa ngezviri kunaka sei asi panguva yekupedzisira uchiona kuti ko zvandatotota zvinova zvinokonzeresa kuti utano hwangu ininga ndiye ndiri panjodzi yekuti ndinorapwa akuwana kuda kuti sei vada kushengerwa saka chandinokurudzirawo ini nangu sekuru ndechekuti pane vamwe vachiri kutangawo seniwo zvangu kudini asi ndoti ndasiniya nai sekuru pachibasa ichi asi kwenyu ndiri munyowani ndika akandisi munyowani sekuru ndika nekuti vandakakurukura nawo ndichizwa kwasekuru Chibanja takataura tiri kumba takagara sema-sex worker handitika tine nguva dzekumbokurukura handitika zvakadai kuna sekuru handitika saka nhasi ndari kuri sekuru ndimbokutsika iwo ndichimbonzwa kufara naye handiti saka chatinokurudzira paupenyu pokutirarame kondomu rakaita sei rakatikoshera uyezve tiri kutsvaga mari kuti vana vedu vaende kuchikora handitika saka vanotitadza kudzidzisa vana tichakatadza kuti vana vedu kuenda kuchikora tiri kutsvagire nhai mari sekuru handimo zvinorwadza handiti mhene dzacho sekuru dhora zvinorwadza handiti saka padhora tinopiwa iroroka noda kuti uonewo kuti takanda here timumaraundi tiriko handitika tipuwa timaraundi emadhora handitika pazuva tine mukando imwe inokandwawo yema20 handitika saka tiripa kushingira kuti tiripo pamadhora ipoka tikwanise kuti kwanisawo kuona mari yekuti vanhu vedu kupi kuchikoro kumusha kwatakabvawo tine vabereki handitika especially ndoti hangu ininika amai nababa ndisisina handitika ndakarerwa naambuya handiti ambuya vakandiyera handitika vanodawo kuona zvandakaisai zvandiri kushanda vari kuti mwana kubasa basa racho randiri kuita ndakambotanga sekuti ndichinyepa handitika asi ndakaona kutika kunyepa hakuna chakunondibasira ava ndimbuyaka reke dzakandivataura ndokubasa kwandira kuita sei kwandira kushanda nehanzvadzi dzamai vangu ndakati aiwa musanesekana ndokubasa kwandiri kuita sei kwandiri kushanda kwakazotora kuti netsei ndikwana baba mai vatingi vababa basa ravangani 2 handiti basa ra2 ndapewa karaundi kangu ndaendako makadi ndatika kagrosarika ndakangosvika baba tsoka yenyu yakangofanana neyangu handitika imbosezi yangu handiti size 9 zvakanaka kuti ndichataura zvinotaurika hazvitaurika handiti ndakangonotora nguva yekuti paraundi yandapiwa pandapinda pai mutauni pandangoti suti baba vangu vanofitwa nesuti yanditika nebhutsu handiti pandatanga kutengera baba vangu yekutanga handiti ndikati baba oye wanzi baba vangu vakasvika havana kuda kundibvunza asi vakataurira mukadzi iwe suti yandatengerwa nemwana kwakanaka ari kushanda kupi ndikati aiwa ndine tepo muzvitira kumbari sekuti vanhu zvinotazisakai asi munhu ndakakwanisa kuudza mukadzi wani wababa kuti mama mukuva ndiwa nyaya yepai iripo handiti amai vangu ndakatenga African achai manzwa baba suti ndo vakazonosita kuna baba vangu vanomwa doro handiti saka kumwa doro ine ndinonwa doro Sekuru Chibanja ndichidhakwa manzwa asi ndichidhakwa chinoda vabereki nevana vanyi vangu handiti
chanogara nababa tadhakwa nditi baba ini nangu zvingaome musatasire mari yepfuma handisika izvi zvandakuitira izvi ndo pfuma yani yenyu nekuti padzimba panati apa ndapinda apa zvichiramba munzwa sekuchibanda apa ndo yamari yani yenyu yerura yepfuma handisika nezvandichaona ndo basa randai manzwa baba wangu akambotoda kubatikana handisi kusika akafanira munin'ina wavo kuti hoyo ndozvava nichi ni mwana wani yedu kuno handisika asi ndakangovaenzanisa handisika sana baba wangu zvandakatenga baba wangu kutanga ndozvandakashava nanhasi handisika ndinongowada vakadaro uyezve vari kundigamuchira pari pabasa iri asi chaunondikurudzira ndechekuti mwanangu handisika chengeta vana vani vako manzwa apo ndinoda kuvatsenza havana kundiomesera ndika maziva vari vamwe vabereko musamadzingwa pamba sekuchibanda kuti mashura api handisika asi kana zvingori izvo zvingoripo handisika abereka vangotoda kugamuchira handisika saka zvakanoda sekuchibanda zvakangooma handisika kusvika panguva ino handisika ne47 years dzandinadzo handisika ini sekuchibanda nemakuriro izvi festival yangu sekuru yakarohwa yanawana shuma handisika vamwe vari kuda kuenda kuchikoro handisika ayo mwe anoteera mukomana handisika ndakutasira varoora sekuru handisika zvino kuti ndicharamba nechibasa ichi sekuru ka ndichishandaka chauda kuti ndishande zvine simba manzwa sekuru manzwa kachii zvine simba manzwa ka ndimbokutakura ai zvinorema zvinoremu zvinodzamu pazvanhu sekuru akutidzokere kumashure zvishomanana mataura imimi atete zvekuti mune vana 6 yes handitika pavana 6 apa 6 zvaura kuti pane 6 varume vakakutasva iyi maiwe sekuru kwete zvekunyepasi umwe nemwe nani nababa wake saka i6 vakandizvasi handisi sekuru ndikada kutarisa kubva pandakatanga chibasa i2000 ndika ini ndakakurira kumusha handisi ndisati ndakubhadharisa sekuru handika zviya zvekuti munenge muchidanana muchiendawo zviro zvekubirirana mozo zvinonaka che zvekuti tiri kana watengerwa wako masoredi mazachikuni machoisa soredi bisiketi handisi zvizvi matori zvemari handika ndingisati unenge ushakapusa handisi apa ndakazonopiwa mwana sekuru ka ndakazonodaiso sekuru ndamboshinga imba chairamba ndisi ezvo alright mira ndimbokubatei miromo zvishomanana da kuti mumbondiudzewo zuva renyu rekutanga pabonde zuva ramakabviswa umhandara chii chakaitika makabviswa nani alright ndazotanga kuti chii chakaitika zuva ramakabviswa umhandara first day semunhu akakura nagogo handisi gogo wangu vaina masha United Methodist Church handisi saka isusu ndokuwatengo isi chiendo chinotera sefamily handisi saka gogo wangu asina kuenda kuchechi musi wacho handisi tikati aiwa tiri kuenda kuchechi iteni tasangana nemukomana wangu handisika tikati aiwa tiri kuenda kuchechi hatina kunosvika sekuru kuchechi manzwa sekuru mhandara wangu hwakabvisirwa mubani munomuziva mubani usiku manzwa past 9 sekuru zvezvo zvakaoma zvanodaro sekuru zvakatoda kundirwadza ndika ini semunhu akakura nameinzwa kuti kana munhu achinge akubata ndika unofanirwa kuita sei kuenda naye handiziva asi nekunotarisa family yekuairarama kwaaiva handisika naiyewo zvengazi vachiita soni zvinidi bangu ayo sekuru ndairira alright makabvisa umhanda mune makore mangani mukomana changa ine makore mangani sekuru handidi kunyepa da kutaurira sekuru ini misikanzwa ndakabviswa ndine 13 mukomana wangu anga ane 15 years
zvekuti pandakaenda kumashinoudza gogo kuti aiwa zvakatoambura kundiremera asi ndakaona kuti andaikwanisa kuti sei kuwanyepera se gogo sagogo andakakura waikwanisa wachidzidzisa kuti ukadai muzvikora ndika unofanira kudai andizvo chanodaro ndobva ndanzi ngatiende kumba kwemukomana vabereki vemukomana vakati aiwa tazvinzwa ndizvo chitipai mwana ndika vangogara vese pai pano tichingwanisa kuchikoro andizvo ambo yangu aiwa azvitese azvite manzwa inini semunhu ndikenge ndanzwa kunakirwa panguva ipi iyoyo kuti ho izvi zvairwadza ka handika sevanhu muzasekuru pakushaka zvinorwadza andika tizoenda chirose tinojairana zvaizvarese zvakuna handizvi zvakatora kuti gogo pakati aiwa azvite ndika kuti ava vabereki wemurume vakangati tigara ndika vati tigara ndika vachitidzidzisa tese tiri vana vani vemhuri ikoko agogo ndobva vandichiva asi isu sevana vangu vane misikandwa sekuru manzwa zvinenge zvakaoma sekuru handiri kunyepera kusvika pakubata kuita nhumbu manzwa asi zvinogara zvingondishungurudza sekuru handizi asi ndingoti hapana zviri pai ndo zviripo zvakatese zvakatoitika saka ndinofara asi nendirimo musekuru panhumbi yedu ndakasvika pakubvunza vamwe wevanhu vechikuru ndesekuru nhumbi yedu ndaida kuibvisa yemwana wangu andikutaura kutanga kuti anewana chi manzwa asi iwo nepari iyi zvino mwana wangu ka munhu wekuti ari kwanisa kunditarisa inini sembereki handika achindipawo shuga nesipo handika akaroorwa handika asi inini kuti nditi ndichadzikamira izvozvo nekuti kumashure kuna mwana wase wada kuchengerwa sekuru handika saka ndakuda kuchishanda nesimba handiti kuti ndikwanise kuti ava vanengina vake nehanzvadzi dzake handika vakwanise kusimuka handika vakukwanisa kuti remangwana vavo rakaita seiwo rakanaka seko ndopane shuviro yani yangu right. Ndaona zonzwisa panhau dzekubviswa umhandara idzi kubviswa umhandara kunonatsorwadza here ndakambodzwa mumwe achitanzi unozopedza madays akawanda usingafambe panozobuda ropa rakawanda this and that chimbonatsotiudzaiwo imimi ndimakasakana nazvo kuti izvo handina chanobhuda kumbokutaurirai kuti zvinorwadza yaka zvinoita shandika sekuri imimika makatora chigumwe chenyu chanditi ichi handiti kanzi mochisa pamoto urese pabvunze remoto handiti handiti munonzwa chirese inonzwa kutonakidzwa kunakidzwa achinorwadza nesekuru zvinorwadza ndika but kurwadza kwazvinoita epanguva yotanga because hapana pachinoti bvok kuvakora and istage pachi stage mazuva zvekunge muchinyengererana kazvasiyana nekunge munhu achitose uchirepwa ndimunzwisa asi zvino sei zvinorwadza sekuru handitokonyepera chironda chinorwadza sekuru chekuti vasita pamoto kasekuru ndakupizai kudaizvo kada machekwa nebanga mukucheka banga nyowana ndika mukucheka mavheji robva rakuchekai munonzwa sei sekuru ndotonzwa kutonakidzwa banga nyowana rakanichekeni serious ndotonzwa kutonakidzwa kunge ndiri kudya ice cream kana makadaro sekuru makashinga sekuru zvinorwadza indakachekwa nebanga rindirwadzei ndotonakidzwa kana mutorina ari banga kachimonichekai udzai muzimbabwe kuti kana vadiwa vateereri varipoka munhu wezimbabwe izwa kuchekwa nebanga kana kutoda kuirwa nisadza rikwata pamota rika rodaukira apa paguma pensekuru akadaukirwa anonzwa chinorwadza sekuru manzwa asi kuti ndobasikirwa zvakati akangozvinoitwa tozoenda chitasi tichijaira asi kana vajaira zvako sekuru aiwa shuga naka kutapira sheko sekuru aiwa zviriko makazvinzwawo sei pamakavhurawo asika musikana wenyu ina zandamboita bonde asi andamborara nemusikana serious to be honest ameno ndoda maybe kana nguva yachiazokwanao ndakamirira nguva ameno maybe nditondiudzaiwo imimi ndimazvijaira amusaje saka tonochitangidza kana ise kuchibandza
toenda akaizvoni tonoshangidza muzwe kuti zvinofamba sei. Nechibhadhara kanonipa mara. Ini sekurya neprogramu yedu kai ini sekuti ndikunzwa kuti dakuda kupa mahara semunhu ari kutanga mozobhadhara. Tozobhadhara rini manje? Seku atimavedze imana ze. Ini ndoda kutanga one asati ambotangawo. Ini asati amboita bonde upenyu hwangu hwese. Saka ndoda kutanga nokuita bonde munhu asati amboitawo. Ndida kukudzidzisai nekuti mukati muda kutanga handika wamunotanga naika handika haasi kuziva chizvi. Saka sekuse munhu akatanga ndada kuchikudzidzisa kuti zvinofamba sei. Aiwa saka semuchiramba nduda ini asati ndamboita bonde. Nda asati amboita kuti ungosangana takadaro kwete imimi mune vana 6 ini hazvigoni. Sekurwa munoziva sei tisakatrena handika tsanye matsamba ebasa manzwa handizi. Saka sekuti ndirangokupai kuti 1 hour tibva pano handika takaenda mozoudza muri Zimbabwe kuti zvaita sei manzwa. Muri Zimbabwe nditendere ndibonana sekuri banda zvinoita here kana tukaite. Right, pano pangu mada kunzwisisa zvakare. Mataura imi kuti makazoita bonde kana kuti makazozvara neumwe vanhu 5 kumberi munowana 6 neana baba vakasiyana. Da kunzwisisa kuti chii chakaitika kuti muzosvike pakusiyana nababa vemwana vekutanga. Sekuru ndati kufamily yawandika kwanga kuri poor andika than kuwanda kwandakakurira ndika. Saka ini kuti ndikwanise kuti ndiende ikoko ambuya wakati nyati kuendesa ndakabva ndatiza manzwa. So kuti tiri kudhuze chagarirwa nemafarms andika ndakaprefer kuti ndiende kubuko bela ndoshanda pai kufamu manzwa. Ndikaenda ndikanoshanda ndakatsvaka basa ndikanoshanda then ndakaenda kunoshanda kusekuru aiwa ndakasangana nekamudhara kangu kanga atazira neni sekuru zvekuti kati baba vangu ka iye kwayo vadiki panguvayo asekuru sekuru zvezvinzi kwava kusiri kuda sekuru but ingilishi nhamo maiziva handiti maka nhombo zvinoita kuti pane pekuti unenge uchida kushanda handiti posita pambe kuti ukuzvipa ma-force matters handiti ma-force matters handika ndekuti sekuru chandikuita izvi handisi kuzvida then vandaito ipapo pasi pandakaenda kunoshanda sekuru ndakasangana nevakomana vechidiki vezera rangu andika but ndaivaramba asi baba ndakazowanawo sekuru ka avekwaruvachiko sekuru ndoti ipapo ndenge ndine zvindi zvimazo zvindi izvoi zvakanyanya zvekuti kana ndikasunga muzora nhasi sekuru ndoti mwari ngaunibatsire manzwa. Babayo ndakavada manzwa vakandiisa basa vakandikwanisa kundichengetera nhumbu yani yangu ndazvara svika ndati ndazvara handizviva asi ndazozvara manje mwana wangu ndofunga ane 3 months ndakabva ndatiza sekuti manje ndadzokera kumba kwana kwedu ndakati zvekuba ndisi handichazvikwanisi one yambuya zera nana baba wandika nezikaona ndichirwadza aiwa handi ndozvowakade takakutoenda kuna kune mari dzenhumbu handi tikuendese ukaramba ndirika ndati ndazvitadza sekuru handirinyepenye ndo chakaita kuti ndibve kumba yekutanga. Alright. So muchidimbu munhu kuimba yekutanga makabva nokuda kwekuti kunenge kune nhamo. Mudhara yenga ari bob because yenga ane mari. Mudhara yachana papurazi yenga ari manager handisi ndo zvandakamudira asi yenga ari mukuru kunani kwandiri kwete kuti enge tiri same age handisi asi inyaya yekuti ndaida kuchengetwa nhumbu yangu yenenge ndinayo yekutanga sekurwa ndaizwa usimbe handika kana ndikati ndine kutofunga zvinoita ndikunzwa usimbe ndikanodzokera kumba kwana ndianoiti hapana handika kunodzingwa handika saka bhera ndingodei mudhara ndofu zvakaita ndidana nemurumwa. Right, aya tiri kupanzwa mudhara uyu makazosvikawo here pakuita mwana naye? Ini handina kuitira mwana naye handidi kunyepa sekuru ndakazongosvika pakunzwa kuti akafa handika ndaita zvekutoti ndakatiza
ndikati chikubwaje baba wandinazera nawo zvichose kundakatiza anambete mwana nene baba wengu ane makore mangani kufundzira kwenyu patembe sekuru ndoti ngori ma 50 cha ndoti ne 60 years zvokuti dai pane kuti paniwezera racho sekuru aiwa kuti sababa wandira maindi sekuru andizve alright 60 kumasinieri 60 muri kuma 13 sekuru pakaoma sekuru inyaya yekutika yedu yekusateerera vabereki yekusanzwa andizve ini ndaiva nekuti ndikanotsukwa nambe vangu andizve izvakati muzukuru aka achifanirwa kuitwa handiti then ndo ndavapindura kuti ndazvipindura ndika dziwaisa mutanzi ndigogoka ndoti kweka mune wenyu murume wanyu mazwa pandakatesa kuti ndikakwanisa kuti ndikadai handika zvicharisewo zvichaita handika asi nyaya yekuti yekukasika kutamba nevakomana uri mwana mudiki sekuru yakangooma muzvibani nekumachechi kwatinoenda nguva dzeusiku handiti ndakatodzidza leseni yekuti inini kubva kusvika pane vana vangu andakazvara sekuru ini kana vakati kuona chipreyaka ini handichatobvumi ndakaona riski yazvo ngatikwanise kuenda kuchechi kwakachena handiti tiri pamwe chete handitika amai nemuriani yawo handiti kuma nati ona chipreya hai sekunda achibanda kwakaoma zvageza mongo ngatinge aisi ana maika ngatese kwatakabva handika takakubva sei handimwana indivana kutaura sekuchibanda nemwana hatiti semazuva ano handika upenyu hwatiri kurarama handika nemafoni handiti zvakaoma sekuchibanda kuti ndikwanise kutiregerera mwana wangu kana kunzi ona chipureya ndika ndinokwa ngandive ndiripo mbereki handika ndichene nechi nevana handiti ndoti inini zvakandikoshera hangu kwanditi inini handiti hamhinowo kune vamwe alright aya tiri kupanzwa short time yenyu munoita mari sleep over munoita mari sekuru madhora kaya pakufamba ka madhora pakufamba short time manzwa ndatsvaka ndabuda mumba sekuru na 6 handiti pamwe kumapasina sekuru handiti mahura mbutsa awandisa especially kwedu kuoversview manzwa chakawandisa saka kuti ndinokwanisa kutsvaga $10 mashort time sekuru handiti kunyeperai chakawandisa handiti sapano mazuva ano chida kuti toda kurara chichi manzwa sekuru kurara kwacho noti kubva kumanenisa sekuru $5 manzwa asi pa$5 handiti aiwa anoita kaoni because magumbezi ndangu imba ndiyangu chautenga sipo sekuru mvura kwedu kwepo tinotenga handiti saka akatoka 5 kana 15 zvinobuda azvibude sekuru alright ngatiti munhu akukecha imi short time pamwe kuda munhu uyu agarise asati amboita bonde muchingomupfekedza kondomu asati amboisa mukati obvo atorasa mbeu kudhara chii chamunoita haisi mhosva yangu imhosva yake manzwa imhosva yani yako iyoyo handiti haisi mhosva yani yangu handiti mari yangu ndotonesa panese pasi pezamu sekuru panodziya handiti kozoita kumwe dhora racho akupa handiti sekuru kunoita kunge kuchasvuka handiti saka ndopaipa toti sekuru aiwaka wedzera mumwe wangu handiti kuti awedzere monzwa sekuru akufunga kuti mari yemukadziyo pa$5 yabva nei kubasa pamwe ndijega handiti akufunga kuti handikisa ndimbokecha adapisa dhora kwasara 4 handiti ana mari yebhasi yekudzokera kubasa handiti kumba kwake handiti nekunodya sekuru ndopamunozona vamwe vekuti uchimudza kuti zvakwana chiburuka handiti vanoti panokodziva pai pahoro handiti saka kana tinge tiri panharaunda yekuti nyomwa tinge shanda nawo handiti ndopanodadzira pakaoma sekuru handiti ndakati handiti
vasikana ndisi vanhu vatobatsiri toita chirwirangu andizvo zvechiva sekuri basa ichakaoma handikunyepere handizvi amhena sekuru sezvo ndambonokudzidzisai ndichamboonawo sekuri mumboona kuti zvakaoma sei muzotaurirawo mhuri yezimbabwe. tiri kupanzwa right. Ko riripo here zumwe zuva ramunoti makakechwa imimi zvakakufadzai ramusingakangamwe zuva ramheno ndikazivo chii chakakufadzai zuva irorero? Ini sekuru handikunyepere sekuru ndinoma ndichidhako handimazvizviza handizi even pandisori pano sekuru makanditesaka ndakatobatwa manzwa inditotsvaga mari sekuru matsvagire andoita masekuru andakadhakwa manzwa murume akandikesha ndika sekuru zvezvo kuti anzinyisanyepa unoproducer manzwa producer kwaikwaka hunge zvakanaka sekuru manzwa auproduce manzwa sekuru nekuti ndikunakirwa aiwa pfungwa dzako andika apa nechifunga mari manzwa apa paunenge uchindi daiso paunenge uchitanga kuisa ndika uchibadhura rangu ndichakata chikwama chako chiri sei andika nisekuru ndinopa ndosei manzwa handikunyepere andizvi nekuti ndikasadaroka plus ndinotarisa kuti wandiri kusecha wacho wandapinda neka akamira sei manzwa handizvi akadhakwa here kamachana andika kana asina kudhakwa hatisobva sekuru zvakangoma handizvi ndopaya patozita rafu andika asi kana chichidhakwa aiwa sekuru zvinenge zvinakidza ka ndichikusecha aiziva handikudi kunyepera ndoizama kuti ndikabviro kuti ndikaona kukanda araundi andika ndikwanise kuri kuti ndinechinakirwa ndibonde sekuru zvakangoma handidi kunyepera. Ko riripo here rimwe zuva ramunoti makakechwa then zuva irori zvinhu zvinofamba zvakanaka handizivi kuti chii chakaitika pazuva iroro kana riripo moritsanangura kuti zvakafamba sei? Sekuru chinondirwadza ndechekudai manzwa uya manzwa ariende ronzi hatiende kumwedzi mahuri manzwisa hatiende kumwedzi nekuti 1 up to 31 manzwa tinenge tiri pai murodhi tinenge tiri mumabhawa manzwa chimwedzi chinotoendewo sekuru tine kubloka kwatinoisa machira aya manzwa sekuru tinobloka ropa rei manzwa then pakunobloka pasekuru ka unosaka nimwe ane hombe manzwa sekuru ono paano dzimamende anoisa kuda sekuru anopisira jira repai mukati ono chonwaza chibereko ndii zvaka ini ndakatomboti ndatoda sekuru ndikunyepera jira rakanopinda mukati handizi sekuru richanoboda zvese hazichabodi manzwa tokanaa 2 to 3 days ndichizama kumboshingirira kusambva inopisa kudiri sekuru ende ndakazobvunzawo mwamagwere sikana ndodambidzwa ndaenda kuchipatara asi pakazoita umwari se mina ndimbotirai kuda sei kukubvisa munhu wasekuru sezvinyi rakabva raita se rabuda ini parakabura sekuru handichipere zuva iroro se handichikanganirwa kandirwadza svikana nhasi chipere kuchamwise kuchinondirwadza ndika chokuti ndakutozeza ende handichikanganwa severo sekuru handizi zvakangoma inyaya yekuti tinenge tida kuzama kuti tichengetewochi mhuri dzani mhuri dzedu nekuti ndini baba ndini amai handizi handinashanda kukwanisa kuita saka ndoti zuva iro handichikanganwa sekuru. Right. Pavana 6 vamuna vanoziva here basa renyu ramunoita kana vachiziva vari kuti kudii naro kana vasingazive ndiudze kuti munovahwandisa sei? Inini sekuru vana vangu kuti vashokari ndinovakudza kuti vana vangu handika ini handina murume handika ini ndini baba ndini amai sekurama kwamuri kuona ndichiita muchiona ndakapfeka minisketi izvo sekuru muzori kutonora sekuru ndikakuudzai kuti handizvazvo manzwa handizi ndinengwa kusiriska kwandira sekuru ndokunoda usiku hwese sekuru ndakamira panze handika kuisa moto handika handizi senge pedu mukatomboya pabhusta pasekuru
manzwa akurarwe mutone ngorepo anditi wanangu penyu wandikurarama ndikuitira imimi andika akusi kuti andiswa kurara ndiro sei ndikuda asi kuti ndikuita upenyu hwete sei wenyu mukwasa kuti murarame uyu musi andiri kukurati kuti murarame upenyu upi manzwa ana baba wawasu kwasa kuti sei twandipe kuwachengeta ini kuti ndirakwase kurasa vana achite sei sekuru anditi saka ini ndinovabudira pachena asi ndichiwauza kuti basa riri kuti sei harina kunaka sekuru. Mune vana vasikana vangani vanakomana vangani? Sekuru vasikana ndine 4 ndika vakomana 2. Right, makura imimi ndikuona kuti makore afamba zvokwadi. Aiwa zvaenda sekuru. Obva mati rimwe zuva dhuma nemusikana nevana venyu vasikanawo vari patouch line munonzwa sei? Sekuru pfungwa dzangu sekuru especially ndichiva chinenge nekutambura kwandiri kuita nditsvaga mari yokuti vakwanise kurarama ndiri sekuru ndinotorwa zvekuuraya ndiri kunyepera zvekuti ndopedzera ndasunga ndapinda mukati nekuti ndogara ndichivatsanangurira vana vangu amuna ana baba pandika baba venyu ndini hapana ari kwanisa kutarisa kuona baba venyu mesa ndika ini ndiri kushingaira kuti muende kuchikoro kuti mukwanise kuzotare mangwana renyu rakata sei rakanaka andika asi ndinoti Mwari vane mhinduro pane vana vangu andika musikana mukuru anotaura kuti ane vana 2 andika akaroorwa ari kuchitungisa anditi mukomana sofa akatenga stand kudema manzwa akatororawo andika izvi mwacho ane service aripo ari kushanda andika kumbari zvake ndijega andika ndozoita vamwe vadika vaiva ndinawo ndotenda hangu Mwari ndoti dai Mwari wandikundisa vangokura vese mune zvakanaka wasatore tsoka dzangu. Zvino zvakanzi nevakuru mbudzi kudya mufenje ufananyina vanobva vanoti nemumatsimba enyimo maamai. Sekuru hanzi chaunoda ndika makandipa mindi ndikaombera andotambira asi tikaenda kunamata sekutoti kwakaita seiyo kwakanaka manzwa uchipfugama odzowo ndichiri mwana munyangazi manzwa sekuru ndinopfugama chinamatira vana vani vangu andika anditi asi chaunokumbira kuna Mwari andika ndochaanokuitira anditi indoti ndira kutenda Mwari pari zvino manzwa ndinotadza sekuru asi vana vangu ndosaiwa Mwari vari kundigonera ndoti ngavarambe vakadaro narini wandivepa mazuva ekuti ndirarame ndavakudze vamwe avo manzwa vafambe negore rakanaka kuchechi vachienda sande tikara tiona masha ndika kuchechi sekuru ndinotoendawo mazuva kuti vazive kuti Mwari aripai ariko ene hakusi kuda kwangu Mwari kuti indiite zvinhu zvandika ini dambudziko inamo iye Mwari wega ari kudenga nemhinduro ndoti pano vasara sekuru aiwa ndoti Mwari ngavaite zvakati sezvakaita Mwari pane vamwe anditika isi takagara mudzimba tikati vana sekuru ndakabata doro ndandirichidakwa sekuru manzwa ndatodakwa sekuru ndatodza kuenda kuchechi manzwa ndoti vana endai kupi kuchechi manzwa marara manamatere ndiri munzwa saka ini ndiona zvakandikoshera sekuru. Aiwa tiri kupanzwa right. Imimi muri kuratidza kuti masangana nenhengo dzakawanda dzakasiyana siyana dzipfupi dzikobvu dzitete dzirefu kutozadza tireni sekuru nematirokaro handinogone kutoverenga kuti dzingani tireni makaona nekureva kwasekuru nematirokaro dzakada kuzadza kuti sekuru sekufungai dzekunyengwa kumabanya ndozochiya kubhadharisa 2000 sekuru dzeinge dzingani pazuva uchiti washanda ndika zvichibhadhara sekuru musati here paunotsvaga kuti watsvaga $56 kana kuti watsvaga $60 varume 60 ka manzwa zvakangopa sekuru manzwa hakusi kuti zvakanaka sekuru asi ndidamo handitika but ndozvingoripai paground anditika ndoti aiwa
nekukwanisa kuti tikakwanisa kuti tidzivirire ini ndova sekuru ini hangu ndinwa mapirisi anditi asi vana vangu sova sekuru seka ma-HIV negative ndoda kutenda Mwari anditi itsaona yekuti vamwe pazvinoitika sekuru patoti aya varume ngavapfeke vega unofanirwa kumeka sure kuti murume watese wamupfekedza anditi uyezve usateerere kunakirwa kwani kwako iwe nditeere kunakirwa kwako anditi nekuti ndiri pakutsvaga mari anditi pamunoisa sekuru papeka panonaka muchiuya manzwa saka tikapedzera pfungwa dzangu pamareka azvipore sekuru ngandipedzere pfungwa dzangu pakutsvaga mari kuti aiwa kutsvaga mari yevana vangu anditi saka pakuti ndikutsvaga mari yevana vangu anditi zvinoita kuti ndinoluza manzwa mafeelings anditi zvokuti handikwanisi kuproducer sekuru amunzvisa nekuti saka ndizvo zvandakataza noita kuti ita upedze ubuda uendi ita upedze ubuda sei uendi manzwa anditi saka indiona zvinge zvakatondikosha ita upedze uendi anditi pane kuti ndikada kuteerera tinobati kusangana nenjodzi dzakawanda isusu especially kuma-sex workers anditi nekuti anateerera padhorara kupareri anditi pamwe wabva wapiwa ipondo bhebhe uri kunaka anditi obva kupa mina ndikuwedzere $5 iyi anditi pa$5 seku handikwanisa kuendesa kuchipatara kuti ndirapwa anditi saka zvakangondomera seku saka ndikuudzira kuti ndachingozive zvatiri kuhurira tishandire mhuri dzani mhuri dzedu. Right, ngatiti masangana nezvirwere zvepabonde zvamambotaura zvezve ma-STI ndeapi matanho amunotora imi sema-sex workers? Isusu semahore sekuru handiti usave nekunyara handiti especially sekuru ndosaka kune Sesha clinic manzwa Sesha inowanika mtown yiko kumbara handiti padombo handiti pa-overspeed clinic handiti enda unotaura handiti ana gogo ndo zvatoti I'm a sex worker handiti so that ndasangana neiship especially masesha iri kwaka ndakajaira sekuti kwekuti ndikazwa kuti nyengo yangu zvandiri kunzwa izvi hazvisiko kumbari ananzwa handiti uko tinosvika tichibatwa zvakanaka handiti unonzwa nepatina yani yako handiti une mapatisi mangani akakuti akakunyenga nyoro handiti aiwa ndine 1 condom ndakaputikirwa ne5 handiti so fagoka pane 5 makodom akaputika handiti hapana permanent yani yangu handiti vanogamuchira handiti uya vanotibata zvakanaka vandibata zvakanaka handiti vanoti ndobaiwa ma-injection dzangu ndiba mapills angu but chaunenge waita permanent yani yako yakuti iyi permanent hakuna kukaa munhu asina permanent sekuru nekuti wapaari kuitaka ndichiti permanent yangu iye atiri permanent yake handiti muzva saka hazvina zvese kwatiri kuti aiwa zvakanakira kugana zvakaipera kumanzwa saka isiroti Sesha kana munhu wabatwa nechirwere zvakada seizvozvo enda isusu hauna mari yekuti unobhadhara handiti Sesha isi aibhadharisi sekuru manzwa imari yako yetransport handiti yekungoenda handiti wosvika warapwa zvako upiwa matebhesi ako kana nemanjekisheni dzakuti wobaiwa manzwa sekuru ndozvandokurudzira kuti aiwa kune mamwe ma-sex workers ari kuninzwa panguva dzino saka vari munzvimbo dzakasiyana siyana handiti tsvagai kuti pane nzvimbo yekuti hakuna sekuru nzvimbo yekuti inenge isina chipatara zvokuti zvinorapwa vasikana nekuti zvakuzivikanwa handiti kunzi kune mahore ende chihore isandisi takachitanga ndizve saka usanyari kunta ndo zvandiri gogo handiti worapwa zvakanaka sekuru. Aiwa tiri kupanzwa ndo nhau yatinayo muri yeZimbabwe. Itai muchilikeawo this video kutaura zvamunofunga mucomment section maererano nenhau dzevechikadzi vanotengesa
muviri vanotengesa bonde handitika. So mashoko amungade kusiyira imimi kumhuri yeZimbabwe, takatarisa zvikurusa kune vanhu vechikadzi vanotengesa bonde vakaita semi, ndeyekuti kudii? Sekuru, ndine imwe nyaya. Ini ndiri munhukadzi, handitika, asi ndakasunga kuti inini ndizive mhuri yeZimbabwe ndo zvandiri nehama dzangu munharaunda matigere. Sekuru, especially kune vakadzi vevanhu sekuru, mazwa, vanoti vane varume, handika, tinoti vanotouya senge ini yangu ndinemba yangu, handika, unoona murume munhu achibva nemukadzi vemunhu, handika, wosvika wondipa $, handika, wapa makondomu awasi kushandisa, munhu sekuru, handika. Saka tingangoti masex workers tinongozi mahuri, asi mahuri sekuti tawandisa nevakadzi vacho vewanhu, handika, handisi. Saka chandoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti kana uchinge wafunga basa iri nekusekudzikurudzira kuti kuva wakadzi wanhu sekuru, uri kuenda wanyengwa pana panyora, handisi, wakunopa murume wako chirwere, handisi, iye aenda uko. Saka zvirwere sekuru hazvisi kupera sekuru, handika. Saka chandoda kuti kana tada kuisa nekukurudzira kune vari kundidzwa madikani kuti aiwa vakadzi vanhu vari muZimbabwe nesu masex workers sekuru muzviwa, handisi, ngatikurudzire kuti tinorapwa ndo nekunoteswa nekutiwo todzidzisa vana vedu kuti zvakamira sei, handisi. Hazvisi vevanhu kana kuti passport yekuti ini ndiri huri, saka vana vafanira kuti huri, handisi, handisi. Tinofanira kuti tidzidzise vana chiziva izvi zvakaipa ini zvakanosunungukira kuvanhu vangu sekuru, kuti ndivaudze chokwadi kuti aiwa muri kuona upenyu hwandiri kurarama, handika, handisi, sei ndiri kurarama kudai wana because handinyore kuti sekuru ini ndinoshandisa tools, handika, handisi, pane bhesi, handika, mama wapinda wabuda, mama wapinda vari kumboita nezvi, handika. So that manyaya mafonika vana nengozi chichikuitika, handika. Saka kugara ndavasimuudza kuti vana vangu izvi handiri kuda kuti upenyu hwenyu kuita sei husimuke, handidi kuti mayame upenyu hupi manzwa vagove vanoteera neremangwana ravo, handika, zvakaoma sekuru kunzi huri, asi kana zviri apa ndozvinokwanisa kuita, handika. Saka ndinokukurudzira kuti kumhuri yeZimbabwe, handika, tingodzidzisawo vana vedu, handika, izvi zvakanakira nekuipira pazvikuti, handika. Ivi mapiritsi angu sekuru, manzwa, vanotoziva kuti mama unomwa piritsi na7, handika, manzwa, kana ndakatodhakwa sekuru, manzwa, vanotora ini special gotwe rangu sekuru rine 10 years, manzwa, anotora ondisa mukanwa, manzwa, ndikaiswa chiri mukanwa sekuru ndozoti right zvinjazarese zvotanga, handika, mama anofanira kuda upenyu hwangu. Saka ndizoti vana vangu vararame upenyu hwakaita sei hwakaita sekuru, handika, ndivashuvira upenyu hwakaita sei hwakanaka, ndichiwana matire upenyu hwakaita sei hwakanaka sekuru. Indoti sekuru kumhuri yeZimbabwe, aiwa sekuru tinokutendai nechirongwa ichi, handika, nekunzwa kwandakaita, handika, ndatodzidza zvakawanda uyezve nditikonawo zvakawanda, handika, zvinokwanisa kutipawo ipfungwa dzekuti nechipanana, handika, takagara kune vane imwe nzvimbo neimwe nzvimbo kuti chii zvinofamba sei, indokutendai sekuru mberi makadaro Mwari akuropafadze, nai. Alright, mapiritsi amataura imimi anotenderwa here kuti munhu uchimwa mapiritsi uchimwa zvakare doro anozoshanda here? Sekuru, chinoita pahealth, handika, hazvinge sei zvichitenderwa, handika, asi chimwe chekuti timwe uchimwa mapiritsi isipesha sekuru mukandova ndisobhaka amuzati hamutaure neni saizvozvi, handika, asi dora ndomwa rinondipa zvinji, handika, zvokuti ndokwanisa kusecha, ndokwanisa kudaidzai kubate hwai kunoshota baba imi hwai kune mari akati handimunzisi, asi kana ndiri soba sekuru handikwanisi. Saka doro rinoita kuti ndipe zvinji sekuru, asi hazvitenderwi. Alright, aiwa tiri kupanzwisisa. Touya pane imwe nhau zvakare iri kudai kunetsa mudzimba umo. Kune vakadzi vevanhu vakaroorwa vari kunyima varume vavo bonde. Imi munoda kuti kudii maererano nevakadzi vavo? Sekuru, ini ndiri mukadzi, handiti,
anditi pandakatanga napo ndika kungonyima namudhara wangu andaitauraiwa manzo bonde ndika zvino handiti wamunyima bonde sekurya mati aite se especially nguva dzatiri kurarama dzino sekuru ngatese kuti kubva patenesi sekuru andimona mapfekero nditasenye nematambiro anditika wamunyima bonde andika ndopari kutozonguva zvake kunani kunesu madhura for 2 anditika kana kamwa mahara kana uchigona kutaura masekuru mazuva saka toti vakarorwa aiwa ngavatedzere mitemo yababa anditi nekuti ndozvavakaita sei ndozvavakavinga anditi saka ukawanyima mati vaite sei anditi mombe ukaivharira pai mudanga anditi ikashatika vandita sei inopoya anditi saka ndizvozvo saka vakadzi vevanhu ngavazive kuti aiwa ndozvatakavinga ndika vapowa nababa kodzero dzani dzavo ndoba tinokurudzira nekunzwisana nekuirana naichi nemarume avo. Right, muri yeZimbabwe ndoonawo yenge tinayo muzuva ranhasi tiri pano paChibanda Media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Ini ndinonzi Manas, ndiri mwana wakaChibanda, akatibatira muchina anonzi Love More Panashe Tungwarara. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.